sei ndadzoka zvakare dzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwandiri kuti kudai yowe mumastreets muri kubhina handikureva nhema ngatitange nenhau yachikomana JP to the JPist. Congratulations nenhoroondo part 1 yakwatibudisira muzuva ranhasi. Zvanhu zvakanaka zvakamboiti nekuti ini pandatanga kuona munhu wanga akabata gitari indafunga kuti kubuti JP to the JPist asi vakaita mukolabho nani nezvikomana Wingy D yakati chakaitika. I don't know. Toona mukwende jeje mukwende wakareba asune ndebvu mupepe. I'm thinking, was he wearing a wig? What was the motive behind? Oro irasta rake chero re-initial growth. I have no idea. But the first thing that I saw was like Wingy D urikuridza gitari video nezvikomana JP to the JPist ari pamusoro pegomo achiringa hake zviringazuva zvake zvose zvikwadi nezvikari zvavanga vanazvo mukati momomo. Zvinhu zvakanaka singamboiti. Tichazodzoka zvakare nereview zvimboti vanhu vanga vachikudi asi ndonatsa kuti even mumacomments mandanga achidarikanamu vanhu vakataura kuti is it me oro ndindandaona sekuti chikomana JP chikana collaborate naputi Gaffer to the Gavest. I don't know too. Tochibva ipapo toenda panhau yekuti zuro chikomana JP chochitaura kuti vedu vemuzuva ranhasi zvokwakura nhema muchange muchitapirigwa nemutakunanzva wakadai zvikanzi nemufanzi aiwa iwe haufaniri kutiudza kuti chimbo change chakadai isu mafanzi tisinokuudza nekuti tinenge taona. Buti JP to the JPist vakapirira vakati aiwazve iwe chotera zvandotaura ini nekuda kwe usingadi kutera zvandiri kutaura izvozvo zvandikutaura kuti muchatapirwa mutakunanzva ndocha zvandikureva. Saka gara pasi, sit down, take a chair and rest. I'm thinking wow I don't know. So ndozvimwe zvinhu zvaibhebha zuro usiku toda kuvata vanhu vachidzoserana ipapo zvikanzi muchinyanya vamwe wakati chikomana JP wakabika zvakati tikati at the end of the day iyo svovi vanhu vakatanga kuti wakabika mbodza asi svovi izvozvo yotosvika mumiliyoni nembodza iyoyo. Topinda apo kujere kuya vanhu vakatanga kutaura zvavakataura asi manje inenge yapinda mumiliyoni zvakare. Tichiri panhau yavasikana vachikabudira uyu musikana woti uyu Nobu uyu zvitira kana kusoti nonzani asi kai muti Nobu unobuda une shoti zvokwadi patogerwawo mashoti mapanki waya tichiti izvi zvekukukama mavhudzi akareba zvonetsa chirega chipire mupanki iri easy kumaintain. Uyu wepanki wo akabuda akapfeka chikubudira paiyo imedhara uya wabuda uchiitirwa TikTok nimwe musikana wakafanana vanhu vaita smart twins tikati azori kuzviita TikTok chiri kuitika ndosandambofunga ndinaba ndichidzokora ndikati kumusikana unogozviita TikTok uchizviti imbavha nekuda kwei. Why would you do that? I don't know, maybe this is a new thing of trending yekuti unozvituka kana wazvituka choindi ndozora machiona manje nemacomments angatagwa nevanhu vazhinji zvikanzi imi muchimbotengere zvinhu kuna Nobu wakatrenda kubva gore richitanga rinochinzi Nobu unobira vanhu unokuti ndinoita zveurana. Let me put a big disclaimer. I am not saying marana esakaita sanobu bodo hasirizvo. Ina hazana mboshandisa rana mukati meupenyu hwangu. I don't know if I will also use a rana. Handiti asi marana kuunderstanda kwandida kuti kudaiwo unenge usingakwanisi kuti uende kuChina kuda una passport yacho kuti uende kuChina kufunga wadofunga ndorana zvazvinoitwa. Saka kana zvakadero kune munhu ake uchikwanisa kuaccessa kuti uende kuChina achidzoka. Ndo version yekutanga munhu iyeye unokwanisa kumubatisa mari wamubatisa mari munhu iyeye kana angachadzoka nemajombo kana angachadzoka nemabrazilian wig kana angachadzoka nezvaanodzoka nazvo unozokuchajawo ndofunga mari yekuti ndakasenga nkwende yako kubva kuzvinywawo saka iwe chindibhadharawo pamari iyoyo yokusengera zvinhu. It's another way of making money. There are so many ways of killing a kid. Ndo yekutanga. Yepiri kune vanhu vasingakwanisi kuzvawo kusimuka kuenda kumesina kwete kuti ndinawo imapassport kuda nenge vane mamwe mabasa avanenge vataa mukati muno menyika yedu yeZimbabwe kuda une 5 to 5 job rekuti haakwanisi kuti awane off yekuti uinde kumesina. Saka nekuda kwaizvozvo kuna vanhu vachihistory marana tinokwanisa kutorera zvinhu kumesina todzoka nazvo. Hazvirevi kuti munhu uri kukonywa kuti uinde kumesina kuya wochipa mari rana.
udzoka nezvinhu. Tobva pane imwe version iyoyo topinda kune imwe version zvakare kuti munguva ino yedenda zvowanikura nhema. It's not everyone who is able to travel. That's number one. Number two, ukataka kufungwa pamwe bhazi rikutaurwa kunzi usvike pabhodha, maybe it's $50. Kuinda kudzoka, it's an example. Kudzoka $50. Hino kana zvadero wotaura kuti ndabudisa $100. Zvinani hangu ndichanse rana pamwe ndobuda $40 imwe ndoseiva. It's another way of marana kuda. From how I understood these things nekuverenga mastreets. Kota imwe yekuti mabhuda ose akavhagwa, unoenda nepu. Kuna vamwe vanhu vari mukati menyika iyoyo asi vari kukwanisa kuti zvinhu zvinge zvichiuya kuZimbabwe. Irana futi. Saka muona manje kuyekera kwasvikira vamwe vanoshandisa mota dzavamwe vanhu, vamwe vanoshandisa iwo magonyeti, vamwe vanoshandisa zvakasiyana-siyana kuti zvinhu zvinge zvichisvika kwavari chete. As long as there is a go between, this means kuti paita murano, iwe uri kumba kwako uri kuchengeta mabagwa ako kuti asadliwa neshiri. Zvoitika futi izvozvo. Vanhu vozongoenda kundotura kana kuti kuMarket Square kana kuti kwamakomva kana kuti chero kwaunonge wateerera kana kuGrandview kana kuchii, ndo kwaunozongonotorera zvinhu zvako nekuti kwaita rana. Ndo zvando understand. Saka musikana uyu kwanzi waiita zverana nemasinika here kudai $20 ndo wairana, asi wairana zvinhu zviya hachazopi vanhu zvinhu. Dambudziko rakuti ndeyekuti watira zvinhu uri kukonywa kuzosvidza. Ndo imwe explanation yatokwanisa kuwana. Kana kuti watira mari dzevanhu munhu uyu unozoita ugiridi here, handizozivi kuti unoita udryiri here hwokuti haachadi kusvitsa zvinhu zvezvo nekuti wabata kana $300 mumaoko, waibata waiongorora kuti wai ndichivapa zvinhu izvi chirega ndivhunire mari yangu mumbudu. Vanhu ava vana zvavanoziva. Vanhu ava vakakwanisa kundiwana kwandiendainda, saka mari ndotoita profit. Kuda uri kuvaka stand yake kuGolmonzi, kuda uri kuvaka stand yake kwaMutare, I don't know where this lady stays. Asi chandinoziva kuti wakabuda pavidhiyo. Saka vanhu vamwe vanhu vangovhunza kuti saka imimi dai uyu musikana usina kubuda nechikabudura chake pavidhiyo yamedhoro iyoyo waizozvitaura here? Zvikanzi no, you guys don't understand. Uyu wakabva kare achitrenda musikana uyu nenhau iyoyi. Handizivi. Zvikanzi nevamwe paita musikana ochikotamira kuti vanhu vanyatsa kuona pikicha apa akanyatsa kubuda nacho kuna JP. Zvokwadi JP uri munhamo, zvokwadi handikura nema. Saka ndezvazvimwe zvinhu izvozvo zvandaona mastreet ndikati hazvina kushata. Zvinhu zvakangonaka singamboiti futi. Tochibvapo toenda panhau yekujoni. Vedu yekujoni handioni kuti right now kuri safe nekuti vanhu vari kuita muluto mumamo, vanhu vachienda kundosenga zvinhu mumastreets umu. Uri kugara pasi kuti go because vanhu vari kunotora nematrori zvinhu zvokuti ndofunga havambofoka shandira vakazvikwanisa kuzvitenga this year. They will need maybe 2 years. Vachinokora vanhu vachitora, vamwe vachipusha nematrori, mafiriji, matv, zvose magrosari nemasimba nemazimbo vari kokoko vari kutora nemasaga vachidzokera nawo kumba vachitotaura kuti nekwakati. Inodambudziko rosita nemazimbo. Watora vhidhiyo, wapedza kutora vhidhiyo wotumira kuindaneti, iwe wanokora. Zvozodi apa chikuzonakidza nekuti nemapurisa achoni akutorawo futi zvakare vakuzadzawo kuti kusvika namwe. If you can't beat them, join them. Why not? Because at the end of the day iwe wachoni urikuda kudzingisana nokuti right now South Africa iri paapro svika namwe achazivi kuti ichiri nhau yekuti Zuma ngaabude mujere kuti yatove imwe nhau yavakuitirawo nokuti mumastreets makaloka. Tichibva ipapo handisi kuti why vadecida kupisa mo, why zvokwadi handihwisisi nekuti moka nevangochinokora havo varega kupisa mo. Handizozivi. Vamwe kati komasoja ikoko ari kuitei, handizozivi. Zvikanzi komapurisa, kukanzi mapurisa aipisirwa mota vakati asazuruko dzichibhebha. Ijoni for you. Saka ndozvezvimwe hangu zvinhu zvandasangana nazvo mumasingeti hazvina kushata. Tozvitenda tichingoonawo tikodai Jehovha musikotenga vaprotecta hama dzedu dziri ikoko kuJoni nekuti it's not safe right now. Hakuna kumira zvakanaka. Tichakubata zvakare pachikamu chinotevera.